Mazwanda in 2006 ndaiti ndikaenda kumba kwenzenza kamwana kenzenza kainditi teti sanda ifwa tikapana kanopenga foni baba wake ni ndakazo discover kuti ari kupenga ndini ndiri kuita ubaba pamwanasi chakapa kuti teti haisi nyaya yebirth certificate ndiri kumira Malaysia. Mano bvavhunduka saka maitoendawo ndozinonzi nyasha idzodzo akusiku ndaimbodza mumwe mudzimai ndikati unozati runako handiro runomaintaina marriage because ndichitobuda mumba kune vakatonaka darika mukadzi wangu mira ndimbokuparidzira zviri honest kuitwa Mwari kana uchinamata havakuvhare meso kuti usaone kuti unamate mushi unotoona tsano chinamata unotoona kuti simbi mubhaibheri mune maripotsi kunziliya anga akati shatei Rachel wakanaka usatana wakanyora bhaibheri njani Mwari tsano vhangeri vanhu vakatiza reality vanoita mahypocrites. Mwari ane nyasha dzekuti anokubvisa kune mamwe masituations. Ona kutomira ndichiparidza pastreet inyaya yekuti akandibvisa kune zvichiri kuitwa neMwari pano ari kufungidzira kuti akubvisa. Kingdom ya Jehovah vanhu vese vari pano vane macoins avo. Chakaita kuti mukadzi aziva kuti kune coin yarasika akaona yasara. Wambozviona kuchikoro ticha chinoita kuti vaziva kuti ninga hamo muclass kana ari shasha haabvunza kuti ninga hapo here. Akabvunza imwe question akangoona vanhu vakadai so anoona nevaripo kuti ninga hapo. Unofanirwa kuziva kuti Mwari achikusika hausiri kutaurwa ndiwe kuti wakapiwa iwewe macoins ako 10. Imwe problem yako hauna kubirwa yakarasika mumba mako makauya rima. Saka unoda kugamuchira Jesu anova the light. Rima rikauya unoona kuti iwewe unosarirwa ne9 asina basa. Naimbopa menzanisa iwewe kuti vanhu vanotaura rungu vanofunga strike darika vanhu vatema. Aiwa mumwe akafunga but akakasika kuwana light nokuti Bible iri rakatofamba kubva ikoko Bible rakuti pane zvavaita vakakasika kuwana light kune zvataita light isati rauya. Alright, kuno munhu anoita chinonzvimbo zvishiri chinorova munhu kwamutoko iye ari pano haisiri here bluetooth iyo iyi haishedzire kuti not reachable kunotorohwa munhu kogoita technology yevarungu inogoti is not reachable but yemunhu mutema akangochituma ireachable. But onzi iyeyo asina zvinoramba kuti ani is not reachable onzi afunga. Kusafunga kwake kuri pakuti akaita zvinhu ari mudarkness akazviisa ku wrong side